muurairo waakaita mai vake. Ndakarwadziwa ende nanhasi ndine kuremerwa nekuti ndinavo vana vakomana muupenyu hwangu vaviri. Saka ndinoti ndikatarisa vana vangu ndinonzwa kutya. Kuti asvike pakutogara namai anenge ari responsible tichitoziva kuti ari right, but vana vanozogodhakwa zvinonzi mutoriro chichi. Inini pachangu inini ndokuta skangi but handifunge pfungwa dzekuuraya kana amai. Saka if the government can come up with a budget for these things, when we can have a budget inoallocatwa navamutuli ncube pavanoita budget dzavo vekudhila nenyaya dzakaita sedzemadrugs. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Mazuva apfuura takakuunzirai nyaya yamai vekumufakose vakarasikirwa neupenyu paruoko rwemwanakomana wavo. Saka vakazopinda ndo vakazoona kuti mune amai vasaidzirwa pasi pemubhedha kuti mwana uyo azobayiwa. Akange aona amai vemukomana uyo vachibayiwa mwana uyu ndokuscreama kwakaita achibuda achialeta vanhu vese vakinge vari panze kuti mumba munechi murezi kuitika. Mapurisa akasvika achitaura kuti ndauraya munhu, ndauraya mama. Kunyanya ipapo pamapurisa marimba nemufakosa apa mahwani ende vacho vangauya pacrime scene vanhu vacho vanotodya nevanhu vedombo ivavo zvisiri zveombonyepa ngavauye vanditore uko. Patori pamba panotoitwa zvezigure nemadrugs zvese nekuti zvakutori navanhu vakatohwanda kusango kuzvigwarira. But munhu wekuti tisingazive paanga akumboita zvake zvekuti zvechipostori zvechin'anga kuti ane kwaakambenge amboenda ambobata kana kuti asei hatizivi. Nhasi uno ruzhinji rwevanhu vekumufakose vazadza dzimotikari, mabhazi, marori vachiuya kuzoviga mai Vanyasha. Vazhinji vatataura navo vachema-chema pamusoro pezvinodhaka zviri kutora vana. Chiitiko chakaitika pana mai Bhandawi chiitiko chinotyisa uye chinorwadza zvakanyanya zvokuti iniwo pandakanzwa shoko iri I was shocked kuti mwana wakabereka here chokwadi kuti angakuuraye muurairo waakaita mai vake. Ndakarwadziwa ende nanhasi ndine kuremerwa nekuti ndinavo vana vakomana muupenyu hwangu vaviri. Saka ndinoti ndikatarisa vana vangu ndinonzwa kutya kuti asi Mwari zvichida imwe nguva pamwe ndo zvichaita vana vangu kana kuti zvichida ndo zvapo panyika yanhasi. Zviri kutyisa. Chenjedzo yamungade kupa kuvana vechidiki kuti kumhuri yese yeZimbabwe nokuda kwerufu rwamai Nyasha? Chenjedzo yandingade kupa ndeyekuti ngatinamate Mwari. Dai nyika yanhasi yaziva Mwari, I think zvinogona kutibatsira. Vana vosiya zvinodhaka, vana vosiya zvese zvinana mitoriro nembanje. I think vakadaro zvinogona kutibatsira nesuwo sevabereki tigone kunyanya kunyengeterera vana vedu kuti Mwari vazotibatsira pavana ivavo vazive chinonzi kunamata, vatye Mwari zvakanyanya nokuti kutya Mwari ndo mudzi wokukunda zvakawanda. Saka ndo zvandinongotarisirawo kuti dai Mwari vazotibatsira pachinhu ichocho. Ende ukaonawo zvekare waona kuti ndaita kukakavadzana nemwana kana kuti tatadza kunzwisana zviri nani kana kutozvityoro hako semubereki kutotya nokuti zvakutyisa. Okay, ndinorwadziwa nechiitiko chakaitika nokuti mai Bhandawi yazoratidzika nhasi ndimai guru vangu. Saka chakaitika chiitiko ichi sekutsanangurwa zviri kungoitwa kuti pari kugotarwawo zvakasiyana-siyana kuti mukomana aifamba nenzira iyi aifamba nenzira iyi. Asi kurudziro yangu haye kungotiwo kune vadiki varipo pari zvino nezvakaitwa newezera rawo iri ngavangoziva kuremekedza mubereki kubva kuna baba mai vangava vaning'ina kana vakoma. Pari kungodiwa rudo vechidiki kubvuma kutsurwa kuteerera zvinotaurwa nevanhu vakuru nokuti ukasateerera ndokwazvinosvika ichi. Nekuti chinoitika ndechekuti munhu ukatanga uchidherera mubereki uchasvika pakuzoti hauchamurespekta zvachose zvaunozofunga kana kuita unenge wakutora seshamwari yako. Asi ndingokurudzirawo kune vechidiki vakaonawo chiitiko ichi nekusuwa kwakaita musha wemufakose
nezvakaitika izvi kuti dai vambosiya mabasa ekusakudza vabereki. Handingataura hangu zvakanyanya kuti nditaura kuti anga ari madrugs here kana anga ari chi, asi chandiri kukumbira kuti vaite respect nevabereki nemwese vaunogara navo pamba. Kudza naye, bvuma kutsurwa, teerera. Saka ndakukurudzirawo vasara vechidiki ava kuti chiitiko ichi chavavhurawo meso. Ngavarespektewo padzimba pavanogara vabereki vavo nevose anogarawo navo munharaunda. Respecta, bvuma kutsurwa. Kana une chinenge chakubatawo chiri kukurwadza, tsvagawo ari pedyo waunokurukura naye kuti haini pane zvakadai zvekunditadza kufarana kugara pamba pandinogara, unobatsirika. Ndo mashoko andoda kusirawo kune vechidiki kuti ngavarespekte vabereki, ngavarespektewo munharaunda pamba pavanogara, ngavarespekte, vabvume kutsurwa. Tisazosvika paevhenti inorwadza kudai. Kuradzika kwataita maiguru angu nenzira yekushaya kwakaita zvinorwadza. Sehama tinoziva kuti padzimongwa kana paitika chinhu sezviri kufungidzirwa kuti pamwe aivatora madrugs, vamwe vari kuti imhepo dzadzamubata, kana munhu azoti bengeno, pane here vakaenda kunoona mwana kuchitokisi kwaari, iye vari kumuona vari kuti ari kuti kudii? So far ipapa handisati nanzwa nekuti basa ranga riripo mazuva achona tanga pane nhamo, vanhu vanga vachimhanya zvakasiyana kuda kugarisa mapepa nekudai. Uye munoziva kana pakaitika zvakadai neshungu, hamukwanisi kukurumbidza kunomhanya kunoti munotaura nemunhu nekuti iwo pache zvake anenge asati aita se agadzikanawo. Ndofunga pakapera iko kuvaradzika kwatichaita uku pachazogarwawo pasi nevemhuri yekwabhanda. Pane vanokwanisa kuenda vachinokurukurawo naye vachinzwawo kuti zvakafamba sei, nekuti izvo panenge pachida kuzivikanwa kuti chii chakanyatsoitika. Asi nenyaya yekuti vanhu vakabatikana pamazuva ese vachida kufambisawo mapepa kuti tisvike pazuva ranhasi. Asi ndofunga zvikapera ichi vanhu vachagara pasi vochiona kuti vangabatsirikana sei nenyaya yemukomana. Tabatikana zvisingaiti. Amai vedu vafa mfungi, tese tiri vana vamai guys, panapa takadai. Aurayiwa nemunin'ina wani wedu, tarwadziwa. Tinonzwa zvinzi mai vatsva kumusana, mwana atsva dumbu, hapana achabereka umwe. Muri kuti munin'ina wangu. Imimi munin'ina anga ari munhu akaita sei? Anga akagara sei namai? Vanin'ina vanenge vachigara zvakanaka. Isu togarawo kwatinogara, uyu anogara kwaanogara, uyu kumba kwake. Munin'ina kuti asvike pakutogara namai anenge ari responsible. Tichitoziva kuti ari right. But vana vanozongodhakwa, zvinozivizve mutoriro chichi mucommunity. Mufana zine mambomiswa zvinhu zvemadrugs. Munhu wese anoita zvekutengesa madrugs achisungwa ombofira kana mujeri. Because mwana uyu akakadhakwa. Auraya mama mfumo. Taskatomboexpecta kuti isusu anotokwanisa kutozviita izvo. Tinoziva kuti kana sekutendeseka kwamuri kuita kuti akanga akadhakwa nezvinodhaka. Iye zvinezvi pane mazuva zvinova kuti zvekudhaka zvabuda maari. Makamboenda here kunoona, muchimuona ari kuti kudii, ari kuti chii chakaitika? Chitauro ava. Takambozimbomisa timbomuona timbotanda takonzeresa kuti isusu vatitange taviga mama. Kana tichazomuona chanomuona zviri hatitagidza kumuona semunin'ina wedu. Asi zvakatibata takutomhanya tichidyaita kutange takupromota zvakaipa. Unge angachidrugs, ane shamwari dzake dzekumadrugs nemagirlfriends ake. Vambomaintaina life yake vachiona kuti haisati for now hatinoda kuzwa nyaya dzake. Nyaya dzakachanomona zviri. Iko zvinezvi muchiri makagumbuka. Chokwadi chiitiko chakaitwa nanyasha munhu wese mufakosi arwadziwa ashungurudzika pamusaka pevakomana vemadrugs. Tanetsekana navo vakomana vemadrugs. Izvezvi kana kuti ufambe dzikangochaya 8 o'clock dzeusiku unotya vanobata vachibata vanhu vachitora mafoni, anything chiri valuable vanobata. Saka tanetsekana navo vakomana vemadrugs. Taikumbisa zvikuru mapurisa edu emufakosi vaite basa ravo, kozi ticharamba tichimborasikirwa nevabereki nevanhu vakatikoshera nepamusaka pemadrugs. Ini chandoda ngokurudzirawo kuti vanhu vemufakosi tibatane panyaya iyi. Tisaite zvekuti zvaitirwa nhingi kana zvazoitirwa nhingi. Chinodiwa ndechekuti tibatane, tiite vanhu 1 panyaya yemadrugs. Usatanze nekuti ndiyo uyu kana munin'ina wanhingi ndiyazoora nekuti mangwana chinogona kutena. Saka chatiri kuda pakaita maoperation tikaona rubatsiro nemapurisa, isusu vakomana tinogona kuita maoperation edu kuti manheru wataona usiku tiri vakomana vangoona ari kutengesa tobata.
tobatsira nechi asi tichibatsira nechi nemapurisa isusu hatisi vane mutemo hatina chatinoziva asi tichida kuti tibatsira nechi nezrp ndo chikumbiro chedu kuti zrp ikaziva kuti no kuna vakomana vari willing yosvikawo kwatiri yotiaprocha ivo yotiaprocha nekuti ivo kwavasvikirawo vanenge vachitaa mhino pamwe chete asi vakauya kwatiri tinobatsirana navo toshanda pamwe chete tobata vakomana navo tichiita chinhu chimwe chete. Tine vamwe vatataurawo navo zvakare vechidiki vanga vachiti hatitendeseki kuti inyaya yezvinodhaka asi kuti mwana uyu ane mhepo dzadzamubata nekuti akamboita zvechiposto. Tinoti pamhuri yeZimbabwe zvakaitwa naNyasha akaita hake zvakaipa asi chatinoona mwana munin'ina wedu uyu taigara naye aiva ari munin'ina chaivo aiva neunhu aita zvakanaka. Sekuona kwangu inini handiona ngari madrugs ndinoona dziri mhepo mweya yetsvina iriko iri kuitika mazuva ano inobva kutokanganisa vechidiki zvichienda zvichinzi madrugs. Hatiti edu madrugs akanaka asi mhepo nemweya yetsvina iriko, Satani ariko. Chandinodzidzisa vechidiki ngavanamate nekuti ezvinezvi kumarokesheni kumufakose vakupomerana madrugs avasingaziye asi havasi kuda kutaura chokwadi kuti munharaunda medu munofanira kunamatwa. Ngatisavengane madrugs akaipa vakungosunzana mazita vamwe vasingatengese madrugs vachingoiswa pakaipa asi chandinongokumbira kuti Mwari ngapindire especially kumageto youth ese amazuva ano nekuti mhepo iri kusumudzwa naSatani yobva yaenda kunovagara mangwana zozonzi chii nechii asi kuita kwakaita Nyasha hatione drug nekuti hakuna kwaiwana mari yacho kutenga drug saka hatione riri drug tiona iri mhepo. Vatakambotaura navo vanoti mwana uyu dzaive hama vanoti mwana uyu akatomboendeswa kurehab nenyaya yemadrugs. Madrugs aitora zveshuwa here asi imi muri kungoti yenyu aitora hake madrugs asi chazototaura yemai imhepo. Chokwadi ichocho imhepo hainini kutaura chokwadi Nyasha ndaigara naye aigara pasaidi neni ndotomuziva mufana wangu zvokutodaro zvokuti angasvike pauraya mai vake nenyaya yekuti adhakwa nemadrugs kana anga mutoriro aiwa inini pachangu inini ndoputa skangi but handifunge pfungwa dzekuuraya kana amai handiite izvozvo indongoti kuna Nyasha mheno mhepo dzakamupinda dzakamubata Nyasha ndomuziva mufana wangu haasvike pauraya mai yekuti adhakwa nemadrugs handozviramba ipapo. Zvichida kuti mimi muri kubvumirana muri vaviri ipapa kuti zvakaitika pana Nyasha haazi madrugs asi imhepo. Ichokwadi mama imhepo chaiyo yaitika nekuti Nyasha akamboita muprofita endapo yezvinezvi akunze atanga futi kusumudzana nemhepo dzaisumudzana nadzo asi madrugs aitora hake. Madrugs aiputa kwete kuputa zvakanyanya nekuti anga asina mari yacho kwayanoiwana asi Nyasha zvakaitika pari imhepo nekuti haukamwe munhu oita muprofita mangu anoita mhondi ipapa hatisi kupanzwisisa kana nemiwo. Tichitaura nevanhu vemunharaunda patakamboenda mai vachangobva kuurayiwa nemwana vanoti ivo vakomana vari kutora madrugs munharaunda iyi vanotora zvinhu mumba vachinotengesa kana kunosiyira vanhu kunoitwa zvemadrugs vobva vapuwa madrugs acho asi mimi muri kuti panapa akanga asina mari. Tinoziva kuti vazhinji vacho havashandi asi madrugs aya vari kuramba vachiawana handizvo here zviri kuita kuti umbavha huwande mumufakosi. Izvozvo chaizvo aipapo hatiparambe aitora zvinhu mumba kuti akwanise kuti adhakwe kozi anga asina mari anga asingashandi ndotozvinzwisisa izvozvo but nyaya iripo yekuti azosvika pakuuraya mai vake inyaya yekuti adhakwa nemadrugs aipapo ini ndiri kuparama zvangu 100% ameno mhepo dzakamubata dzekumba kwavo. Tataura zvakare nevakambenge vari MP vekumufakose vativo dai pakarongwa pachiitwa makampeini uye mari ikawanikwa yekuti ifande makampeins ekuti vanhu varegere kutora zvinodhaka. Ndinoitwa Honorable Marembo former MP weZANU-PF kumufakose. Mufakose ndo musha medu asi tiri kuti dambudziko remadrugs harisi mufakose chete idambudziko renyika yese asi takatarisana nemusha wedu mufakose. What we need to do as a community is to raise so much awareness campaigns to deal with this problem so that everyone knows kuti madrugs akashata
because when you look at it, vanhu vari kusupply madrugs vanotoziva effect yacho, but to them it's a source of livelihood. Ndo mararamiro avanoita, they survive, ndo maitiro avanotoita mari, so it's an industry. Saka takada kurwisana nevanhu vanosupply madrugs, izvozvo togona kuda kuzvisiyira mapurisa nevemutemo. Asi isu secommunity toti isu secommunity tofanira kudzidzisana mumusha nekuitika kwezvinhu zvakare, todzidzisana musha kushata kwakaita madrugs, so that we discourage vari vemumusha vari kutengesa nevari kutenga vacho kuti aiwa zvinhu zvakashetera pane zvakati. But dambudziko hombe rinoitika, awareness campaigns tinogona kuita semusha, but there are sometimes now there is an element yekuti zvinoda a lot of funding. Saka panyaya dzefunding you then realize kuti panozoshaya matakers, ndo panga pekuti munopedzisira maona pakuya ma-NGO vanozopedzisira vakuti hongu vari kuita program yopedzisira vakuitawo zvimwe zvakadii. Saka if the government can come up with actual a budget for these things, when we can have a budget inoallocatwa navamutuli ncube pavanoita budget dzavo vekudhila nenyaya dzakaita sedzemadrugs idzi. Otherwise tikaregera kudaro hadzipere, tinongoramba tichingoita the same problems. Tinogona kutaura kuti chiri kukonzera kuti vanhu havana zvekuita, but you find kuti some of the people vanoita madrugs vatori vanhu vanoenda kumabasa, vatori vanhu vane zvavanoita mukurarama. Saka the most important thing is to raise my awareness campaigns, tichishandisa maexamples ezvakaipa zvinenge zvaitika. Ko ivo vana vacho vari kutora madrugs aya mataura menyu yekuti vamwe vari kutengesa vane zvavanoita, ko vana vari kukura mumufakose vane here zvavari kuswera vachiita, kana kuti vana ava tatone vana vekuti havasi kuenda kuchikoro, havasi kushanda, saka nekuti hapasisina chavaakuita vaakupinda munyaya dzemadrugs? Idambudziko makatarisa musha takanga kare isusu pataikura musha wemufakose, maground ekutambira akanga akawanda. Ezvinezvi mukatarisa dzimwe nzvimbo dzataitambira kare tichikura dzaakuita dzichiita shoma, dzisipo. Dzimwe nzvimbo dzacho dzakavakwa dzimba, dzimwe dzaiswawo zvimwe zvinhu zvaiswa. So you find kuti ma-recreational facilities mumusha medu momufakose ari kuita achiita mashoma day by day. Zvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa futi kuti vanhu vapedzisire vakushaya kana pekuita. Even right now tasara nemaground mashoma shoma, tasara nearea J so maground hobo mamwe acho ari kutorwa nemachechi. Saka hatiti machechi akashata, but sometimes vaisiya space ichinzi ndema-recreational facility vaiziya zvakanakira kuti vanhu vawane pekutandara, chero pekutandarira chaipo pakasununguka, zvinobatsira pfungwa dzevanhu. Taona kunoku vanhu vauya kuzoradza mai vaNyasha imhomo yakakura. Pane here zvaiitwa nemusha womufakose kuti vanhu vakwanise kuuya kunoku, kana kuti ihama yaita zvese izvi? I think it's a collective effort. Musha wese kuwanda kwaita vanhu inyaya yekuti zvabata vanhu vakawanda kuti sure ende haisiriwo first incident. I think 2 weeks or 3 weeks ago tine mumwe futi akauraya munhu musha wemufakose wemadrugs futi akabaya nechigero akafa. Saka ratodambudziko riri musha medu zvekuti kana awanwa nedambudziko iroro charinenge chatotiwana tese, dambudziko rawana musha wese. That's why takawanda pano pamariro. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.